Vamwe vabereki vane moyo wakashinga unge dombo. Vashoma vabereki vanoita izvi kuda kupfuma nekushandisa mwana wako iwewe. Vamwe vachiona unotoona vachiromba vachitoti vana vari mari, vamwe vachiona unotochekeresa. Vanhu vanenge vachitsvaga mari nenzira dzakasiyana siyana, asi zvinhu zvakashata. Tinge singatarisiri kuti tive tichisangana nezvinhu zvakaita seizvizvi, but zvinhu zvakashata. Vanofanira kupiwa mutongo unoenderana nemhosva dzavanenge vachipara. Ndichikutambirai zvekare pano paHadzira 263. Ndini wenyu Hadhirari nchange ndichikuzivisai news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana unge uchiri munyowani iri first time yako kusvika pano muzuva ranhasi, chandinokumbira ndichikuti usubscribe wotena on the notification bell. Chiitiko chandouya nacho chiitiko chevanhu vemuZimbabwe avo vari kuSouth Africa, amai vari kuSouth Africa. Muridzi wemwana ndiye akazvara mwana uyuyu ari kuSouth Africa, uyo akatengesa mwana wake kumbavha kuti bata henyu chibharo mouraya kana mapedza kubata chibharo. Ndiyo audio ndoda kuti uunzwe nezvayo. Vamwe vane moyo wakashinga, ende pandatanga unzwa audio ndanatsovhunza kuti mwana uyu ndewavo here, but iye mwanawo ari kutaura achiti ndimai vangu chaivo chaivo, ndakabuda mudumbu mavo. Ndinokumbira ushare this video kuhama neshamwari, woisa malikes, kuisa kwaunoita like pavideo rino zvinopa kuti YouTube ipushewo video redu kuhama neshamwari. Ini Hadhirari ndichange ndichikuvigirai manews updates. Audio ndeiyo, zvinzwe. Ndine musikana wandinaye kunoko kunonzi kuMiddleburg kunzvimbo yekuMpumalanga. Musikana uyu anonzi Lorraine Zariro, anobva iye kwaMutare. Kutaura kwake anoti iye ava ne2 weeks apinda muno muSouth Africa. Akatorwa namama vake vanoshanda muMiddleburg panonzi paTowers, vanonzi Christina Zariro. Saka mwana uyu akauya nasisi vake pa2 weeks idzedzi dzavava muno. Anoti iye vanga vachigara namama vavo, achigara namama ake namukoma vake vari 4. Saka vese vanoshanda ipapo paTowers. Iye anga achiita basa rokuklina nasisi vake, mai vake vari supervisor ipapo. Saka kunonzi nezuro pakasvika murume akanga aine mota achitengesa madomasi. Akasvika nemadomasi paTowers. Ndokubva abvunza mai vemusikana uyu, iye anova ndiye Christina Zariro, kuti ari kupi mwana. Ndobva asheedza mai vake, ndobva vatenga madomasi aya vakabva vamaisa pai mumapaketi vakatanga kudii kumatengesa. Saka murume uya abva asvika futi nhasi makuseni nemota. Ndokubva mai vake vati, wapedza here kuklina? Mwana akapindura akati, handisati ndapedza. Akati, alright fine, mira apa, pane munhu anouya achizokutora anoda kunoklinirwa nekubika zuva ranhasi chete. Saka mai vabva vaudza mwana kuti mira apa, pasina anokuona, handisi kuda kuti uonekwe nevanhu uchitorwa nemota iyi. Saka mwana aita saizvozvo. Ndokubva munhu uya wemota apinda mumotikari, ndokubva aenda naye nekumapurazi kwatinogarako. Vakadarika, mwana akubvunza kuti tiri kuenda kupi kwatisingasviki. Munhu yahaasi kudaira apa, mwana haagoni kana chirudzi chimwe chete chemuSouth Africa, anotaura chirungu. Saka ndokubva asvika pakati pesango, ndokubva amisa motikari, ndokubva afona achifonera vamwe vanhu. Ndobva pauya varume vamwe vaviri, iye wechitatu. Ndokubva vatora mwana vakapinda naye musango, vakatanga kumurepa vese vari vatatu. Saka umwe wacho paanga kutora pfuti achimunongedzera, mwana abva atiza. Saka patiza mwana haana kwaanoziva, haana nzvimbo yaanoziva, haasisina nefoni, foni vamutorera. Saka mwana uyu atongonongwawo munzira achimhanya. Ndokubva vamukwidza feni. Lucky enough akwidzwawo nevanhu vanondiziva inini. Ndobva vandifonera vakanditi, amai tine musikana watakwidzawo mumotikari, anga achitochema achimhanya achiti ari kuenda kuMiddleburg kuTowers netsoka. Therefore kuTowers kwachona kutori kura kusvikike netsoka kubva kunzvimbo yatinogara. Saka ndikati ndimhanye ndinomuita sei, ndinomuona musikana wacho. Ndiye musikana wacho iye anonzi Lorraine Zariro. Tinokumbira rubetsero vedu wei, tinokumbira rubetsero kune vanobva kwaMutare vanozivawo Lorraine, mubatsirei. Akutotya nekudzokera kumba kuna mai vake achiti pamwe mai vake ndo vamutengesa. Saka handichaziviwo kuti ndoita sei naye, please help.